Fired Government Minister Mutsvangwa suffers another heavy blow as he loses War Vets chairman post during a Gweru elective congress. Azvipere mushe mukomana anonzi Mutsvangwa panguva inoi amene kuti ari kuronga kupeka mabhegi ake aruwe pasi kana kuti ameno noda kwokuti ari kuratidza kuti asina kana support mungava mu the ruling party kana mu opposition space. Zvanyatso kuonekwa nevanhu kuti mukomana uyu kauyu vanhu havachamudi. Sana pena mashoko anomuda itagwa panapa atoona kuti aiwa it is an evident yanyatso kuratidza kuti haazi kudikwa vanoti bo subscribe like or turn on the bell kuti imam Sabc TV vanoposta results ekuvhoterwa kwawakaitwa tichiona kuti Comrade Ncube vanoona 294 votes ationa Comrade Albert Ncube ndiye aiva second ane 90 mavotes. Toona Comrade Matima Danda vane 75 votes. Toona Comrade Mutsvangwa ane 11 votes. Toona Comrade Shinkai Nyamangondo akabva aelectwa as the vice chairperson unopposed. Ndo mashoko anobuda panapa tichiona kuti aiwa results anyatsoratidza kuti vakona vasatamba na 11 mavotes. Mutsvangwa zvanyatso kuratidza kuti uyu haasina kana vote. Vanoendera mberi vachiti Comrade Ncube trounced the outgoing chairperson Comrade Mutsvangwa, outgoing Secretary General Comrade Victor Matima Danda and Comrade Albert Ncube Matabeleland North during an election held at the Association's elective congress at the Zanu PF Convention Center in Gweru. Domashwa nomuda vanationa kuti aiwa Mutsvangwa panguva ino ari panguva yakaoma haasina kana sei, haasina kana vote. Munomuziva nemataurisiro anoita ameno izvezvi kuti anenge akuchizodii, anenge akunyarira pai tichiona achiluza this post yaionekwa kuti aiwa mukomana uyu yaityawo nevanhu uye kuti ubvapo yatoita wandoziva kuti pane kusheka kuchatoitika. Tunze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi abvina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell.